Unoziva kuti ukatanga kuratidza confidence, ukatanga iwe kufeela confident naMwari vaunonamata, nevanhu vakakutenderedza vanoona confidence iyoyo. Asi ukatanga kudoubta Mwari wauri kunamata, unotendera vanhu vakakutenderedza nekuvapa mukana wekuti vataure zviri negative upon your life. Muzita raJesu, amen. Feed yourself with the word of God, amen. Ndaiverenga imwe article yaitaura kuti kana uchinge wanamata, wanamatira chinhu, tomboti wakumbira basa, ramba uchingofunga nezvazvo kuti interview yandaenda, CV yangu yandaendesa. Ramba uchiva nehope, kuzviudza kuti CV yangu inogona kukwana, kuzviudza kuti mibvunzo handapindura, ndapindura to the best of my abilities. When you keep on hoping for the positive, that positive hope ndo inocreata faith, and when you have faith, you can unlock the miracles of God into your life. Muzita raJesu, haleluya. Muzita raJesu, amen. Ndiri kuona vanhu vakanyanya kunyarara. Ameni. Vakajaira mufundisi, asi nhasi ndini mufundisi. Amen. Muzita raJesu, haleluya. Ngatiraramei upenyu hwemunana. Amen. Simba racho remunana ritoripo, rinongoda anoenda pedyo achingonyengetera kuti, "Mwari, ndioneiwo. Mwari, ndirangarireiwo." Masingle mothers, kungoenda pamberi paMwari uchiti, "Mwari, ndirangarirei." Wakamirira Mwari, uchirarama zvakanaka, wakagara zvakanaka, wakamirira munana waMwari. Haugoni kuti uri kunamatira munana waMwari iwe usingafambi zvakanaka. Muzita raJesu, haugoni kuti uri kutarisira muchato kubva kuna Mwari iwe usingafambi zvakanaka. Haleluya. Mwari vanoitira vanhu minana, asi iwewe famba zvakanaka. Amen. Mirira Mwari, kwete kubatsira Mwari. Muzita raJesu, mirira Mwari, kwete kubatsira Mwari. Varegedze Mwari vaite nenzira yavo. Muzita raJesu, haleluya. Muzita raJesu, ameni. Mwari vanotaura kuti, "Ndiri Mwari weminana." He is the God of miracles, but why are we living ordinary lives? Why are we accepting zvimwe zvinhu, kubvuma mamwe maconditions atakaisirwa newakaipa, kubvuma mamwe maconditions ekuti you are just a foreigner, hapana chaunogona kuachieva muno muSouth Africa, kubvuma mamwe maconditions ekuti hauna mapepa, hakuna chaunogona kuita as a foreigner, kubvuma mamwe maconditions ekuti mwana wako haasi kugona chikoro, hakuna kwaanogona, haazobudiriri? Tiri kutendera nemhaka yei maconditions atinoseterwa newakaipa, isusu tichiti Mwari ndiMwari veminana, uye isusu tiri Mwari tinotenda muna Mwari anoita minana? Haleluya. Tiri kutendera nei maconditions atisingadi kuti agare nesu kana tichiti Mwari ndiMwari veminana? Muzita raJesu, amen. Tinofanira kuita nharo nezvine nharo. Tinofanira kuita mutsimba nezvine nharo kuti zvinhu zvichienda nedirection yeukuku. Ini ndinofanira kutorwa nazvo. Amen. Ndinofanira kutorwa nazvo kusvikira zvangu zvaita. Muzita raJesu, amen. Takaaccepta mamwe maconditions akawanda atakagara nawo. Mumwe munhu akagutsikana nepabasa pake paari, paari kunyatsoziva kuti panapa pabasa handisi kufara, mari yandinotambira handisi kufara nayo, mashandiro andinoita panapa handifari nawo, but akangoaccepta kuti, "Saka ndinofanira kuita sei? Chero ndichitombori nebasa, regai ndingogara." But tiri kuti Mwari ndiMwari veminana. Amen. Saka minana yacho inoonekwa papi kana iwewe uchiita give up kuti, "Ah, let me not fight, maybe ndikatosiya panapa ndinogona kubva ndatozoshayiwa basa racho"? Muzita raJesu, isusu tiri kuti Mwari vanozvigona, but iwewe nekuita kwako uri kuti, "Yes, Mwari vanozvigona, but kwete kwandiri." Takataura tikati ndiri munana, kureva kuti iwe wega ndiwe unozviudza kuti ndiri munana, kwete mumwe munhu kuuya achikuudza. Muzita raJesu, haleluya. Takaaccepta mamwe maconditions, takaaccepta mamwe makeji atakaisirwa newakaipa, malimitations mamwe atakaisirwa newakaipa atakagara nawo. Vamwe vakaramwa. Muzita raJesu, amen. Vamwe, they gave up kuti, "Ha, ndakasiyana nazvo ini. Ha, ndakazvitadza ini." Muzita raJesu, nemhaka yei tiri kurarama izvozvo kuti ndakundikana? Isusu tiri kuti Tiri vana veminana. Amen. Mukana wakanaka wekuzviudza kuti inini kubva nhasi ndakuda kurarama upenyu hwemunana. Saka kana ndakurarama upenyu hwemunana, handichabvumi maconditions andisingadi. Ndakuseta maconditions andinoda, ndoenda nawo pamberi paMwari, ndoenda ndichinyengetera, ndichikumbira kuti inini Mwari ndiitei wemunana, ndiitei wemunana Mwari, zvandisingagoni izvozvo ndiitei wemunana muzita raJesu. Haleluya. Mukazoona vanhu vaakuitirwa zvinhu naMwari, regedzai kubvunza kuti akazviita chirudzii, akazvigona sei. Amen. Ingozivai kuti pane akataura shoko, pane akatendera kuti zviitike muzita raJesu. Haleluya. Ukatarisa kurarama kwatiri kuita tiri kunoku, maconditions mamwe atinoona mukati menyika neunhu humwe hwatinoona mukati menyika, pamwe pacho vamwe vedu taakutevedzera macultures atisina kubva nawo kumusha kwedu, taakuteedzera kupfeka kwatisina kubva nako kumusha kwedu, taakuteedzera humwe hunhu nekumwe kutaura kwatisina kubva nako kumusha kwedu, tichiti nekuti ndo zviri muno, ndokuti ugone kugarisana nevanhu munomu. Amen. But tiri kuti isusu live a life which is extraordinary. Upenyu huri extraordinary hausiri hwemunhu wese. Amen. Hunoraramwa nevashomwa vanenge vasangana neminana inobva kuna Mwari. An extraordinary life is not for everyone. Everyone anorarama in the ordinary, but isusu tiri kuti we don't want to live in the ordinary. Toda kurarama muminana mune zvinhu zviri extraordinary muzita raJesu. Haleluya. Ichocho chaunofunga kuti haugoni, kana Mwari vati hongu, unochigona. Amen. Ichocho chaunofunga kuti ndakakundikana, pamwe pacho pauri kuti ndakakundikana, pamwe Mwari vane chimwe chavari kutokugadzirira chisiri ichi chauri kuti ndakundikana pachiri. Amen. Kana uchinge waenda kuinterview isina kufamba zvakanaka, regedza kubva wati Mwari havana kundiitira. Amen. Tenda Mwari, uzviudze kuti kana iri risina kuita, ndiri kutenda kuti pane rimwe riri nani randakagadzirirwa naMwari. Hamusati mamboona here vanhu vane masituations akadaro ekuti munhu anonzi akakwira, akasvika pastation yebhazi, bhazi rikazara asati apinda, akachema kuti ndatosara nebhazi, asi bhazi parakazoenda kwarakaenda ikoko rakanoita accident? Iye anga achitorwirwa naMwari, but anga achitochema nekupopota kuti ndasiyirwei. Kana Mwari vaakuita munana, ndati minana inoraramwa nevashoma, kwete munhu wese. Regedza kukwana pajikerere, nekuti zvinhu zvejikerere hazvina munana mukati. Regedza kukwana mumagroups evanhu. Amen. Nekuti dzimwe nguva magroups evanhu haana munana muzita raJesu. Amen. Ndinonakidzwa hangu nemadzimai vanenge vachiita maraundi avo nemastokvel avo vari mumagroup magroup. Kana gore raakunopera, vanobatanidza mari yavo, voenda vonotenga grocery ravo rakafanana, vobva varisheya zvakaenzana. Ini nangu handidi. Amen. Ini ndati ndinoda kurarama zvemunana, ndiri kuda kurarama zvemunana. Handisida kurarama zvakafanana nemumwe munhu wese. I want to live zviri extraordinary. Grocery rangu randiri kutenga mumba mangu, nemhaka iri richifanira kufanana neremumwe munhu, ini ndichida zvakasiyana nezvavo. Ndangobata izvi nekuti tiri pamusangano wemadzimai. Amen. Handisi kuti zvakaipa kuita maraundi, but ndiri kuti hangu regedza kungorarama zvinhu zviri ordinary nguva dzese, uchingoti group redu ndozvatinoita. Amen. Rarama in extraordinary life muzita raJesu. I know kuti vamwe vanenge vachiti ndinoda kuedza kuti ndisevhe mari yacho, ndikaiisa kustokvel ndokuti ndisaishandise zvimwe zvinhu, but zvakanaka izvozvo, asi ndiri kuti rarama upenyu huri extraordinary. Watenga stokvel yako yemasheya nagrocery, enda futi unowedzera zvimwe zvaunoda zviri extraordinary. Handiti tiri kuti toda kurarama upenyu hwemunana? Saka kana munhu wese achitoziva kuti mumba mavo mune four mabox emacornflakes, mune 20 liters dzemafuta, mune 20 kgs dzerice re rinonzi chii zita raro, dzebasmati. Zvinongozikanwa nemunhu wese. Amen. Muzita raJesu, haleluya. Ngatiraramei upenyu huri extraordinary. Kana tiri kuti tiri veminana, ngazvionekwe kuti tiri veminana. Amen. Ngazvioneke pamaitiro ako kuti uyu uyu akasiyana nevamwe vese. Amen. Vana vedu ngavaonekwe kuti vakasiyana nevamwe vana. Pavari kuenda kuchikoro, let them be representatives of the Christ who lives in us, of the Christ whom we believe in. Kubasa chaiko kwaunoenda, onekwa, be a representative of the Christ who lives in you. Amen. Don't be ordinary. Vanhu ngavati vachitaura nyaya dzavo dzisina kunaka, kana iwe ukasvika, vanofanira kuti ngatinyararei, nekuti uyu akuuya uyu haazvifariri. Muzita raJesu, ngatisiyanei nazvo, nekuti uyu akuuya uyu haazvifariri. Muzita raJesu, amen. Regedza kuzvipinza pane vanhu kuti ugone kurarama upenyu hwakafanana nehwemunext door. Tati live an extraordinary life. Mwari ndiMwari veminana. Muzita raJesu, haleluya. He is a God of impossibilities. Amen. Zvisingagonekwi nevanhu zvinogonekwa naMwari. Amen. Hazvina basa kuti condition yaane nguva yakareba sei. Amen. Hazvina basa kuti situation, how bad is it. Amen. Kana Mwari vangoti hongu, zvinoita. Muzita raJesu. Kana Mwari vangotendera chete, zvinoita. Amen. Ndiko kutenda. Haleluya. Peter akatenderwa kufamba pamvura nekuti pakangotaurwa shoko. Muzita raJesu. Nekuti pakangotaurwa shoko rekuti huya, akaritenda, akagamuchira munana. Muzita raJesu. Amen. Live a life of miracles. Amen. Live a life which testifies that you are a miracle. Amen. Rarama upenyu hunoratidza kuti iwewe uri munana, iwewe wakasiyana nevamwe, iwewe unotenda muna Mwari, iwewe zvako zvese zvinoitwa naMwari, iwewe mbiri yako yese inoenda kuna Mwari, kwete kuvanhu. Munhu anorarama upenyu husiri hwemunana, every day anenge achingotenda vanhu nekuti ari kurarama zvinhu zvekuitirwa nevanhu. Every day anenge achingotenda vanhu: "Maita henyu mandiitira ichi, maita henyu mandiitira ichi, maita henyu mandiitira ichi." But anorarama upenyu hwemunana anenge achitenda Mwari, kwete vanhu. Ende unoziva here kuti pauri kurarama upenyu hwekutenda vanhu, vanhu vanogona kukuita munhu wavo? Muzita raJesu, amen. Ukasararama upenyu hwemunana, vanhu vanogona kukuita munhu wavo. Haleluya. Mwari ngavatiitire nyasha kuti kana vari kuti ndiri Mwari veminana, tenda kuti zvinogona kuitika kwandiri. Muzita raJesu, tenda kuti I can live that extraordinary life. Haleluya. Muzita raJesu, amen. I am a miracle. Amen. Let your life testify. Kunyange usati wataura, but vanhu vachingokuona, ngavaone kuti pana Mwari ari kuita zvinhu mukati meupenyu hwake. Amen. Ngavaone kuti pana Jesu ari kufamba naye. Amen. If you live an ordinary life, amen, shoko raMwari kuna Isaiah chapter 8 pari parinotaura kuti regerai kutya zvavanotya. Amen. Regerai kutya zvavanotya. Amen. Kureva kuti zviri kurarama vamwe nezvandinorarama hazvifaniri kufanana, nekuti inini ndati ndinotenda muna Mwari weminana. Amen. Do not fear what they fear. Only fear God and look up to God for your life. Muzita raJesu, amen. Kana uchida mwana, Mwari vanokupa mwana. Kana uchida basa, Mwari vanokupa basa. Kana uchida kubudirira, Mwari vanokuita kuti ubudirire. Ndati kana ivo vati hongu, He knows how to set the conditions dzekuti ubudirire, kwete vanhu. Asi ukamhanya kuvanhu uchinovabvunza kuti ndiri kuda maconnections, amen, ekuti ndibudirire, unogona kuwapiwa maconnections, but imwe musi wamapiwa maconnections, pane mumwe musi waanokundikana. Asi Mwari havakundikani. Amen. Connection yedu ngaive connection naMwari. Iyoyo connection, kana tichinge taconnecta naMwari, haikundikani. Link iyoyo yatinenge tapiwa inotilinka kuna Mwari, hapana painozombonzi yaparara, nekuti Mwari ndiMwari. Muzita raJesu, haleluya. Mudzimai wepaShunemi akagamuchira munana wake nekuti akaoneswa naMwari. Pane zvaakaratidzwa naMwari and she acted upon it. Rino gore ratiri reestablishment riri kunzi tenda muna Mwari and you will be established. Ukararama upenyu hweminana, you will be established. Amen. Ukararama upenyu huri extraordinary, you will find your establishment. Muzita raJesu, hallelujah. Hakuna chinoomera Mwari, hakuna chinoremera Mwari, muzita raJesu, amen. Vari mumabusinesses, tendai kuti Mwari anomasimudza mabhizinesi iwayo. Kana vakatombokutendera kuti uritange, ngavarambe vachikuvhurira maideas, ngavarambe vachikuvhurira mikana yekuti usvike paunoda kusvika. Muzita raJesu, hallelujah. Patakaenda kumusangano, taiti kune vana vedu vasikana, nyorai zvamunoda kuti Mwari vakuitirei. Nyora pasi ugokipa a record kuti pane gore randakaenda kumusangano ndikakumbira chekuti nechekuti kuna Mwari. Nekuti mumwe musi uchazorangarira uchiverenga bepa rako uchiona kuti ichi chinhu chandakakumbira kuna Mwari, Mwari vakandiitira. Mwari havakanganwi minamato yedu. Painenge, painenge yaenda kuna Mwari, he will act upon it. Muzita raJesu, amen. Tinogona kuti tamira kwenguva yakareba, but mirira Mwari kuti vakuitire. Muzita raJesu, hallelujah. Masikati anaya, ndoda kungoti ndigumire ipapo pekungorangaridza mumwe munhu kuti live a life of miracles. Amen. Tendera Mwari kuti vazviratidze muupenyu hwako. Tendera simba raMwari kuti rishande mukati meupenyu hwako. Tamboti panogumira pfungwa dzedu sevanhu, ndo panotangira minana yaMwari. Nzira dzedu nenzira dzaMwari dzakasiyana. Regedza kuti meso ako ave blinded uchifamba uchiti nekuti ndo nzira yandinoziva. Nzira dzedu nenzira dzaMwari dzakasiyana. Kana Mwari vakakupa a direction to follow, chero isiro yaunoziva, you need to follow it. Ndo kunenge kuine munana wako. Muzita raJesu, hallelujah. Muzita raJesu, amen. Ndinongotenda Mwari, handisi kuenderera mberi. Ndangoti tisvike patinosimuka tigonamata. Tingonyengetera kuti Mwari tiitireiwo zvakanaka kuti tigone kurarama mukati meupenyu hweminana. You must see God in every small detail of your life. You must see the miracles of God. Every small detail ngaikutendere kuona minana yaMwari muzita raJesu. Tati minana inoitwa nesimba raMwari kwete nesimba ravanhu. Hanzi zvikasashamisa havasiri Mwari. Muzita raJesu, amen. Toda kuti tingoenda pamberi paMwari titi Mwari zviratidzeiwo mukati meupenyu hwedu. Tinoda kurarama mukati meupenyu hwemunana. Kana uchinge wanamata unofanira kuramba uchiritenda shoko iroro kuti ndatova munana. Amen. Ndatova munana from now on, ndatova munana, ndakutorarama upenyu hwemunana. Unoona Mwari vachitanga kukuvhurira madoors mamwe anga akavharwa. Unoona Mwari vachitanga kuita zvimwe zvinhu zvitsva zvavanga vasati vakamboita mukati meupenyu hwavo. Muzita raJesu tinamate. Baba wedu, ndinokutendai nekuti muri Mwari. Ndinokutendai Ishe wedu nekuti munotigonera. Baba, ndinotenda nekuti muri Mwari veminana. Ndinokutendai Jehovha nekuti pamunenge mataura, pamunenge mareva shoko, Baba wedu munorizadzisa Mweya Mutsvene. Ndiri kunamata mangwanani ano Jehovha kuti Mwari pamunenge makinura Mwari hakuna unovhara nekuti muri Mwari, nekuti muri Mwari. Baba, ndiri kunyengetera masikati ano Mweya Mutsvene, tenderaiwo meso edu kuti agone kuona. Tenderaiwo pfungwa dzedu Mwari kuti dzigone kunzwa nenzeve dzedu dzigone kunzwa pamunotaura Jehovha. Patinouya pamberi pechigaro chenyu tichinamata, patinouya pamberi pechiso chenyu tichikumbira Mwari, regedzai kuvanza chiso chenyu kwatiri Jesu. Regedzai Mwari kuvanza chiso chenyu kwatiri. Tirangarirei Mweya Mutsvene mumwaka uno weminana. Patakunopeta gore Jehovha, tiri kunamata kuti gore harisati rapera. Pane zvinogona kuitwa naMwari mumwedzi yasara yegore. Pane zvinogona kushandurwa mukati meupenyu hwemumwe munhu kuburikidza nesimba reminana. Ndiri kunamata mangwanani ano Jehovha kuti imimi Mwari kana muchinge mativhurira masuo hakuna unogona kuvhara. Baba, ndiri kunamata kuti tirangarirei Mwari mukati memhuri dzedu tinoda minana kuti tigone kugara mukati medzimba dzedu tinoda minana kuti tigone kugara zvakanaka tiine mufaro tinoda minana kuti tigone kuropafadzwa Jesu tinoda minana. Shoko raMwari rinoti, "It is you, God, who gives the power to create wealth." Tiri kunamata kuti Mwari, kuti tiropafadzwe, ndimi Mwari munopa simba, Jehovha, rekubudirira. Shoko renyu ratitenda muna Mwari ugoropafadzwa, ugosimbiswa. Tiri kunamata masikati ano, Mweya Mutsvene, kuti Mwari, tirangarirei patakazvinyima, Mwari, nekukumbira. Tirangarireiwo, Ishe Jesu, tirarame upenyu hwemunana. Tiri tega tine patinogumira, Mwari. Tiri tega sevanhu tine patinoremerwa, Jehovha, asi panoperera pfungwa dzedu, Mwari, tinonamata kuti Mwari, chitangai nesu. Panoperera simba redu, Jehovha, Mweya Mutsvene, ratidzai minana yenyu, Mwari. Vana vedu vatiinavo ngavave minana nezviratidzo. Mweya Mutsvene, ngavafudzwe nekuchengetedzwa nemi, Mwari. Tiri kurarama, tiri kunamata kuti Mwari, tinoda upenyu hweminana. Jehovha, tichengetwe, Mweya Mutsvene, munyika ino yatigere. Tichengetwe, Jehovha, nekuti ndimi Mwari makatendera kuti tiuye kuno. Tiitireiwo nyasha, Jehovha, tigoona ruoko rwenyu mukati menzvimbo ino yatigere. Mwari, tiri kunamata for the protection of the church, my God. Tiri kunamata, Mwari wangu, kurwirwa pahondo dzatinosangana nadzo. Dzimwe hondo dzatinosangana nadzo, Jehovha, dzinotiremera. Dzimwe dzatinosangana nadzo, Mwari, tinongoerekana tasvika, Jehovha. Asi imi Mwari, tinzvengesei kubva kwadziri. Imi Mwari, tinzvengesei, Jehovha, kubva kuhondo idzi. Mwari, tiri kunamata kuti tirarame upenyu hweminana. Jehovha, masikati ano tiri kutenda nekuti shoko renyu rinoti makatigadzirira zvakanaka. Rinoti shoko renyu mune mifungo yakanaka pamusoro peupenyu hwedu. Tinoda kurarama upenyu hweminana. Toda kurarama upenyu hwekuona ruoko rwenyu. Zvimwe zvacho, Mwari, hatina nekuti hatisati tasangana neminana. Zvimwe zvacho, Mweya Mutsvene, hatina nekuti hatisati tavhurirwa. Jehovha, Mweya Mutsvene, tivhurirei, Mwari, masuo enyu ekudenga. Patinobvisa zvegumi zvedu, Mwari, nezvipo zvedu pamberi penyu, tiitireiwo nyasha, Mwari, mutivhurire. Tiitireiwo nyasha, Mweya Mutsvene, tisangane neminana yenyu. Tiri kunamata masikati ano, Jehovha. Patiri kurarama panyama, tinoda kuti zvemweya zvimanifeste mukati meupenyu hwedu. Toda kuti zvemweya zvionekwe muupenyu hwatiri kurarama, patiri kugara panyika yevapenyu, patiri kugara panyika yevanhu. Iye Mwari ari kudenga ngaaonekwe. Iro simba raMwari ngarionekwe, rigozvipupurira kuti kudenga kuna Mwari vanogona, rigozvipupurira kuti kudenga kuna Mwari vanoita zvishamiso. Mwari ndiMwari vanoporesa. Mwari ndiMwari vanodzorereza. Mwari ndiMwari vanorapa. Mwari ndiMwari vanodzidzisa. Mwari ndiMwari vanotsiura. Mwari ndiMwari vanotida. Kunyange patinotadza, Mwari vanotida. Tidzokere pamberi paMwari tichinyengetera kuti Mweya Mutsvene, dzimweni dzenguva tingadai takatadza kutenda, dzimweni dzenguva tingadai takadhauta pashoko renyu, dzimweni dzenguva tingadai takadzokera kumashure pakunamata kwedu, asi Mwari, tidzoreredzei. Mwari, matidzoreredza mugotiropafadza neminana. Matidzoreredza, Jesu, mugotionesa mabasa enyu makuru. Your word says he keeps on doing great things. Father, we want to live and to see the great things in our lives. Tiri kunamata masikati ano, Mwari, nekutenda kwekuti Mwari, shoko renyu pamunenge marireva haridzokeri kwamuri risina charaita kuvana vevanhu. Masikati ano tiri kutenda, Mweya Mutsvene, kuti patakumbira, Mwari, munotirangarira. Patakumbira imimi, Mwari, munotiropafadza. Baba wedu, nezita raJesu, tirangarirei, Mweya Mutsvene. Mwari, tirangarirei pamwe chete, Jehovha. Tisimuke, Jehovha, mwakatendeka. Patakatsikirirwa newakaipa, tigone kusimuka. Patakachemedzwa newakaipa, tigone kunyaradzwa. Patakaremerwa nezvinoremera vanhu, tigone kuturwa mitoro. Mwari, tiri kunamata kuti nyasha dzenyu, Baba, ngadzisangane nesu. Muzita raJesu, amen.